Kana paina ada kunoroora this September. Kawe. Zirizengo. Ndinosimba prophet. Biga mundara. Mukoma. Ndoda kuti Mwari akuitire zvakanaka. Ndotenda prophet. Mauya nani? Ndana mukoma wangu. Na Blaze. Yes prophet. Saka Blaze arizoa kuti mukutoroora here. Ya ndizvo prophet. Blaze arikufamba akastepnereka arore maoko Blaze. Mera yanyu pane mungo yanyu Blaze. I love it. Muri kuvaona sei mainini bomu nere? Aiwa mainini vari right bomu. Arore maoko. Vakomana varida kuti vaende vanobvisa mari September. Ndizvo here? Ndinoda prophet. September. But handisoda kutora nguva. Are you sure kuti muri mukoma nemuning'ina? Chokwadi prophet. Imi ndimi chi? Ndini mukoma. Muning'ina wencheche? Chaichai mwana wamai nababa prophet. Munotomuda iro? Zvekurevesa prophet. Ndiri kunzwa kuda kutomoka poisira. Saka mainini makatova introducedwa? Ichokwadi ndakaintroducedwa prophet. But kana muchida muning'ina wenyu ari mwana wababa namai venyu chai. Chingoendai mungonomuudza zvamakakanganwa kumuudza. Because mukasamuudza bamini Blaze vane zvavari kufanira kukuudzai. Ndotenda prophet. Vakasakuudza izvozvo vanenge vakuitira utsinye. Ini handisi kuziva kuti mukoma, handisi kuziva kuti chii chamuri kufanira kumuudza. But endai munomuudza chokwadi chamakakanganwa kumuudza nemusikana uyu. Because paakakuintroducei imimi musikana maimuziva. Saka chimboendai mungonomuudza chokwadi. Handisi kuziva kuti chokwadi chipi kana makambomhanya mese ingonomuudzai. Handisi kuda kuti mumuudzire panapa iwe. Afana unokuudza chokwadi. Ndikunyepera kuti zvofanira kumuudza iwe. Wangu prophet. Oh yes. Unomutaurira chokwadi kuti muning'ina munoda kuroora uyu. Wakati iwewe kana waudzwawo kana uchida kuroora urura munhu wani. Asi wakuziya endai musanipedzere nguva endai munoudzana uku.